Kuparadzana kwevakomana ava kwakarwadza ruzhinji. Vakomana ava vakaita mbiri kubva kuma90s zvichienda mberi. Vakomana ava vanova vakomana vana. Panguva iyi vakomana vacho vakaita mbiri nefashoni iya yemabhachi. Takaenda kuvati vakomana vemabhachi vakanga vachipfeka aya anonzi matailcoats, and panguva iyoyo anga asiri popular zvakanyanya, especially kuvanhu vakanga vachiita mumhanzi. Vakomana vakanga vachiita mumhanzi wegospel music vanova ivo vana vaamai nababa Mahendere, vanova ivo vakanga vari Mahendere Brothers. Chii chakakonzeresa kuti vakomana ava chikwata ichi chigozosvika pakuti mumwe ananga kwake mumwe ananga kwake, chichibva chazoparara zvekuti takazosvika pakuti Mahendere Brothers hakusisina. Vakomana vakazvarwa varipo vari 4 vanotivo Amos, Akimu, Misheki naMichael Mahendere. Michael Mahendere I think vazhinji vanomuziva nekuti akaramba achiita music even though Mahendere Brothers yakanga isisipo. Munhu watiri kunyanya kutaura nezvake kona kuti munhu watiri kunyanya kuona ari active mumusic industry izvezvi ndiMinister Michael Mahendere. Ndichazobata nyaya yavo. Vakomana vakazvarirwa kudunhu rekuchitungwiza vachipinda sangano rinonzi AFM. Nekufamba kwenguva vachizokurawo vakatanga kunopindawo mumachechi akasiyana siyana. For example, Michael Mahendere vanopinda chitendero chechechi iya inonzi UFI, kwamunoziya inotungamirirwa nava Makandiwa the Man of God. Vakakura vari muimba yakanga ichiita mumhanzi nekuti vabereki vavamai vavo nababa vavo vakanga vari mumhanzi, saka ndo vakavaguruma kuti vapinde mumhanzi. Vakomana vandokuta kuti vakapinda mumhanzi vachiri vadiki, ndofunga muri kungozvionerawo kuti especially mukatarisa pana Michael Mahendere anga ine 7 years achitanga kupinda music industry, that was in 1994. Kureva kuti chikwata ichi panguva iyi vanhu vachiita gospel music kwanga kuine magroups anga akawanda ari kwaipisa panguva iyi, asi vakomana ava vakamisa vakawanda ho nekuti vaipisa zvechikwadi. Vakapinda vaine imwe engo yemusic yanga isingatarisirwe, uye zera ravo ravakanga vari racho vakanga vari vadiki kwazvo. Havana kumira, vakaramba vachiita mumhanzi. Regai tipinde munhoroondo yavo tichinyatsodzama kuti ko zvakambonyatsofamba seiko. Muna 1994 vakaburitsa kambo kanonziko Pasi Rashata. Kamba aka kakanyorwa namukoma Amos Mahendere, ndivo vakanga varivo lead singer zvakare panguva iyoyi. Dzimwe dzenziyo dzakaitawo mukurumbira ndiana upenyu hwepanyika naana Jehovha ndiye mufudzi wangu. They made hit after hit, and when it came to live performances, vakomana ava vaitamba zvavo zvekuti mabasa avakaita akaita vazhinji kuti vatendeuke, nekuti nziyo dzavo dzaive dzekurumbidza musiki kunyange nevakanga vasati vazvarwa panguva iyi nevakapotsana nemusic yeMahendere Brothers. Endai munotsvaga music iyi vachiri pamwe chete uye vachiri vadiki zvemachokwadi. Tinobva tabvumirana tese kuti no, these guys they were the messengers of God. Vasati vaparadzana varume ava taigaro kuti vakomana ava vakaparadzana nawe kwaMahendere pamumhanzi zvinenge zvatopera, nekuti vakaenda kwake taisafunga kuti pane vangazosara here vachiita mumhanzi, nekuti taiti kubatana kwavakaita ndiko kwaita kuti mumhanzi yavo irambe ichinakidza. Asi nekuenda kwemazuva nekukura pane zvakazoitika. Hatina kuziva kuti taitozvinyepera pese pataiti Mahendere Brothers ikange isaite pamwe chete zvichabva zvangopera. Aiwa, Michael Mahendere ndiye akabva aramba akasimudza mukombe, ndiye akazopedzera shungu dzeexperience yaakaita, nekuti akatanga kuita music aine 7 years. Apa ndiye akanga ari mudiki pane vese, asi mabasa akazobatwa pane ari kubatwa kusvika pari zvino. Aiwa, mega munomira ho. Regai ndigozopinda mune ya Michael Mahendere nditange ndapedza ichiri Mahendere Brothers. Vasati vaita aziva kwake, chikwata ichi chichiri chakabatana. Pane nguva yavakambobuda vakapfeka mabhachi iwayo akamboita kuti vamboita mbiri, vanga kungonzi vakomana vemabhachi pachiriwa vakomana veMahendere Brothers. Mabhachi aya matailcoat aya zvokuti vai vanoona mapete emudzimba taiti tikaona mapete mahombe, mazipete mahombe aya taibva taati aya anonzi Mahendere. Vanhu vakanga voapa madunhurirwa ezita revakomana ava nenyaya yemabhachi avakanga vachipfeka. Mabhachi aya taiaziya achipfekwa nevanhu vemumafirimu panguva iyi, nekuti zvakanga zvisati zvamboitwa kana naani zvake, kureva kuti Mahendere Brothers ndivo vakatanga naizvozvi. Vaiti kana vakutamba vakomana vavo pastage vakaona maigutsikana kuti aiwa vakomana vakarongeka uye zvipo zviripo, kureva kuti baba vaMahendere vakakwanisa kuguruma vana vavo kuti vagove mamusicians akaita mbiri munyika ino yeZimbabwe kubva kuma90s zvichienda kumberi. Chakaita vakomana ava vaparadzane chinombori chiko? Hapana chakambonyanya chakaita kuti vakomana ava tingati nhasi makara asionani. Aiwa, vakanga vabva zeraka. Vakomana ava vakatanga kuwana, kureva kuti munhu kana achinge awana zvido zvemararamiro,
zviwanikwa zvinoshandwa, zvifungo nemaonero zvinobva zvasiyana. Saka ndizvo zvakaita kuti mumwe nemumwe achizoti ini ndananga uku, ini ndananga uku. Tikatanga kutarisa pa vakomana vese ava tombotangira pana ivo mukoma Amos Maendere. Amos, the band leader, the lead singer and composer. Vakomanaka. Mukomana uyu zvaiita nezera rake raaive naro zvaisaenderana naye. He was extremely talented, or we can say he is extremely talented and energetic. Due to age, maturity, marriages, the Maenderes started to open new roads. Amos Maendere became a producer. He did projects with Mbare Chimrenga Choir, Born Free Crew, and did the Score Warriors jingle. He also helped Kudzinya Kudya, and he brushed shoulders with Fungisai Zvakavapano musically, and not leaving out the jingle hit Rambai Makashinga by Tamba Oga and many others. Akatorawo mikombe nekuda kweunyanzvi hwemumanzi anova maawards. Maawards akatora akafanana neakaita sana Nama for Best Video 2006, Zim Legacy 2012, Best Indigenous Group neiya yepemikeni inoitwa ku UFI Church. Kana tutaura nyaya yaMisheki pavana vekwaMaendere ava aiwa chaive chibaba ichi when it comes to all the music production. He contributed a lot on mentoring Michael Maendere, uye akamira zvakanyanya on the grooming and organizing the direct worship band. And as we speak, he is now based in South Africa and he is doing God's work through music. Kana totaura zvaMichael Maendere, he remained afloat and maintained the Maendere music supremacy. And to present day, we now call him Minister Michael Maendere as a pastor at UFI Church under the men of God vanova iwo va Emmanuel Makandiwa. With UFI Choir, vakazorowa Makanaka Jesu nemhando yepamusoro-soro zvatakanga tisingatarisire, iyo yakabva yaita mukurumbira. Paalbum iro rakanzi Getting Personal with God, tese tinotendererana kuti murume uyu ane mabasa akawanda aakaita kana kuti ane mimanzi aakaita, inoratidzira ipapa pachete kuti experience yake yakanyanya pammanzi kupfuura vamwe vese vaakaberekwa navo, nekuti he was the youngest, which means kuti when he started doing music apo aive nemakore 9. Saka ndosaka tichizomuti a musician, a pastor, a producer, director, composer, band manager, just to name a few of the titles. Asi inini kana ndomutaura zvangu ndinenge ndakumuti Dr. Maendere. Kana ndakuzvisa muchimwe chete. Nhoroondo yaMikaeri Maendere uyu ndikaitanga ipapapa, ndinogona kuidza zuva nekuti nhoroondo yavo idamba refu chairo rezvakaitwa regai ndigozogadzira nhoroondo yemurume uyu akazvimirira ega ndisingabatanidze nyaya yake naana mukoma, nekuti nhasi ndakanangana nechikwata Maendere Brothers. Thank you.